Hallelujah. Ekuti kunyangwe munhu achiprofita oprofita kuti apuhwe mari oprofita kuti anyenge kuprofita kwakanaka asi chakuprofita chakadii vanonzi mabasa akaipa ukaona mwana wechikoro wamukwidza lift wamupa mari yekuti asaone wamunyengedza wamukanganisa chikoro kumukwidza lift kwakanaka nekumupa mari kwakanaka asi for a home aripo mabasa akanaka anoitwa kuitira chikodzero chakaipa mabasa iwayo akafa nokudaro ndo mamwe mabasa anoitwa kune vamwe vanokana vachipa zvipo vanodedza media vanodedza vemapepa vanodedza vese vanoita kuti zvipublishwe zvizikanwe chikonzero vari kutsvaga mbiri vari kutsvaga kuzikanwa zvese izvozvo mabasa akafa chikonzero cherudo chikonzero chekutsvaga mbiri kuti uzikanwe iwe mabasa akanaka Nyanga zvichitwa nabafta ane degree kana ane PhD zvakafa. Haleluya. Mwari vari kutsvaga chipati, Mwari vari kutsvaga vanhu vanoita zvinhu murudo rwechokwadi. Haleluya. Kuti varume vari kunzwa kuti ndakuda kushanduka ndinomuchinja mabasa akafa ndichaaisevenzekirezaikuni ndakuda upenyu muna Kristu Jesu mupenzi Yesu. Haleluya. Haleluya. Ngatitaurane panapa asitarerane napa tinakuya sifulukwera tinoda kuya sifulukwera vanoda kuya mukave vanoda kuya mukave muzita la Jesu. Vamwe vanodhakwa vaimwira. Haleluya. Vamwe vanodhakwa vaimwira. Vamwe havana hanya nebehavior yavo, havana hanya nematamburiro avo, vanotaura sevenyika.
Spiritual insight. Spiritual. Hallelujah. Mabasa enyama alipo. Misebenzi enyama kaona. Mabasa ona enyama alipo. Misebenzi moyo kaona. About spiritual maturity. Spiritual maturity. Kana munachi passa kwa maturity. Habla shule. Ufuna nini sika? Jinjomo ya shaka kwa manti mbizio zo wale kwa ndichi somo na anaita wase. Asante shida kwa jinjomo. Wakati kufulia darasa shile. Shukurati kurai na Kristo. Ujiji kurai na Kristo. Kurai na Kristo. Kurai na Kristo. Koraga pera kwa choko chitonga ukele. Unyaga pera kwa choko chitonga ukele. Amen. Batoma jembere. Asema mwana wa church muna Kristo. They are ever complaining. So they are na mama petition. Na kuti kuna macho wa Kristo. Ndio kuna
weka munaushikalamio chifunga ufunga une kutivika
Haleluya. Anataka kuona Mungu, anataka kuona tuteka Bwana wangu mchikoni na kushukuru. Bwana wangu kututii taweshe pepo. Sasa tena ndio kufunyo. Tunaona baba wangu feka. Sio ndio baba wangu. Mama maana tunaona baba wangu feka. Kwa mama wangu na mimi nachitaka leo nitendea kana tama akati au kama wati da fe do feka se chife baba wewe sura tunne feka chife ndio mbona kuona sisi tunasoma sura tunne kwenye basara ngadu baada ya kutiko tunaweza kusala sasa feka sana uchicha mtu anataka ivo vaprista oprezenta vakanga vakagadzirwa magemenzi avo vanosererezi vato zvavo avaibata basa navo vese zvavamusererezi zvekuti vachiramba kuenda kumba prezidenta vebhengekai yavo uye idzodzo dzaichengetwa patemberi ezvavatendenawo zvavaitendere kana vobva kwavari kubva kumbawo alesinaoosaaaa havauye vachisingopinda mutemberi vasina nguyo idzodzo opinda mubasa ravo asi tinofara nokuti imba mutakenda takavaka mutemo rwemuprista chete. Haleluya. Nguyo dzamari dzakagara dziripo ukaenda paizvikakana munonzwa achizvikustiye navakanga vachichengeta mikova yedzima vaichengeterwa nguyo haleluya vakanga varipo kuti nguyo dzebasa ramwari dzaivapo haleluya nanhasi tinofana kuvapa sezvatiri kuona keteni mukati munhu unopinda mupristi oita basa akapfeka nguyo dzake asi musi wakafa Jesu keteni rakadamuka kuti munhu wese ave neaccess yokupinda pachigaro chanawo chigaro chenyasha chakanga chichiendwa muprista Jesu nobva munhu wese azosunungurwa kuti ndakuya paJesu kana ndani hombe kana ndakaponda nekuda paJesu muramuchete kwete nekuda zvakanaka zvinokaita asi nekuda kwenyasha nekuti Jesu auya kuzofira. Haleluya. Izvozvo zvega kuti izvozvi kana vamwe zuvo wakaita uponga kana vamwe zuvo wakaponda kana vamwe zuvo wakamba izvozvo kana ukatenda Jesu ari pano unobva pano usisina wakaponda unobva wainezita. Haleluya. Izvozvo zvorekomaokwezvo kana vauya pano uine bhipi kuti vakatadzira Mwari Jesu vatiri kutaura nezvavo vari kuti kubva pano usina chawakatadzira kuti vanoda kutenga nekuti ndova nesimba nekuti zvauri kudzi nevanhu vakatadza vasvitsime izvozvo. Haleluya. andifuni vhesi kuchaya Petro zokukala Petro zokukala Petro zokukala
vakona vanoita vashandi chwari tinotenda tinokufarirai marabvaika makasvinurira basa handitesi vana mai vari itamaaapapeka vana mai vasiku akuika matopedza basa hakusvika zvekutamba munoita zvinhu zvakanaka asabaire apo panomirira kuti ukumota kuti ngezvekugosiwa apo yasungana ubasiya Hallelujah. Mungu maimhanya kwazvochekumberi tona machikorokotedzwa munokorokotedzana sei chapfeka sitinokumakai kuti muchatozkorokotedzana chete Hallelujah. Right, ndikaiti vanhu vaende kusapa yangu usiperi 1 Petro chapter 3 verse 7. Musoro shoko uripo vakadzi navarume. Kurarama kwemadzimai
asikafarire madzimai asikafarire wafight anopedza vanhu vamukereke vanhu avayo nekuti vanotongwa nehasha asi pana vati vangovereka pana baba pane pana baba pane pana mai pane vevana vatonga vachipfeka vanonzi ngavakudze vabereki anzi kuti mwari agovaitira zvakanaka uye vagowedzerwa mazuva namakore saka mwana wega wega anoda kuitirwa namwari zvakanaka Haleluya. Kana chinzi mubereki wake kwete kulimira kutumbura chini kutokudza vakuru vauri sababa romarazotaura nezvevashandi saka pana zvinoda kutaura nezvana baba A7 verse. Saizvozvo varume garai zvakanaka navakadzi. Vana baba mugare zvakanaka nevaka mumwe vakapinda muimba munafesi yakanaka kungopinda mumba mezichatika kwanga kungoshinyira nekugomera vakadekwa. Haleluya. Munhu anodiwa anosimaira Andicho. Hayi, kana musingasimaira ivininiwo ndichitaura kuti munofanira kusimaira Haleluya. Haleluya. Ko chiso chako uzokafara wani kana mwari akazobvunza chiso chemunhu anofarira baba nosekerera hakuna kuti tinosunungura musekona sima yamunhu. Haleluya. Saka izvo tichibva kuno kana takasiyana namai endai munosimai chipinda magete muchizipinda mumba. Haleluya. Vhasi yekuti baba vati ndachiudzwa pana bhazi ndimi munoprotekta vanamai tine security roti munhu akaona muprista anofara nechitsanziya security plus iro shoko kana tichifikwa zvakanaka panonzi mwari vamusika mudzimai vakamutora vakasunudza ruoko rwemurume pazasi peruoko ndopavakaita operation yavo vakatora mbabvu ipapo hanzi mwari vaigona kutora chero pamusoro. Haleluya.
asi vakatora nechepano kuitira kuti zviratidze munhu akadaiwo aprotekta mabvi yake nokudaro munhu ari vachitora pamabvi airatidza kuti chakatora ndechinoda protection yemunhu. Nhasi tisakangana kuti ndiwe baba ndiwe zvese zvavamafungaaofuna tikatyisidzira mudzimai abanye vakomakana kuti dzemwana kuti ndigonza ndina kutyiswa ndokuti ndigonza nditira jairiwa kukaelewa nekuzwana hazvisiri zvokupesana asiyo kutanomatiko Wakupedzisira panoti kuti uye muwabate semudziyo bapachezekwesinja usina simba muvabate semudziyo usina simba uye sevadyi venhaka pamwe chete nemi. kana munhu akabata mudziyo wapazikapa baba havangatadzika havangatadzi kuwaidzirwa kuti asokoliwezanene abantu basikapa kutala basikapa asokoliwezanene uyaine gogo hamuna zabi makulakulayilakuwako vanhu vao mamoyo kulu abantu veizo zabo zatenile apo ivi abantu basikapa akune inhliziyo ibafrike aba kubaneza kueleka makulu sununguka ibranobati amen amen amai mama muchauya uzauza imidhirawaneko ibigemezekatisi siyo matungamiri asi zvisinei uwekondo ufanikususigamenti nhasi ovasiya ndiri kuona kuti flu yakakubatai ibona apa izvosvika ndo zvamurikuona ndikubonayo woze nabo ndikubonayo right zvakadai hapana chinorapa nhasi basa rekuvabvisa damage umsebenzi wokukhulugameza namhlanje iro rapedzwa nababa ugqitywe ngutata imambo etarei chaiyo chaiyo wena uyakwenza owakho wangomsebenzi rekuvakorokotedza owuvuyisana naye uchipedza kuvakorokotedza kana navakorokotedza ayo madiro ati madira naye munovakorokotedza pamadiro hapana kwatikumbanyira ivo mari nobva vakuitirai zvakanaka nhasi ndinimeka kana mazomupfeka rupfeko runoyera tine mumwe murume kuzimbabwe akatadza kufunga nobva atora rupfeko nobva akuita rwekuraurisa hoyo watata nesutu wavo lobagaye ofamba onoveza odzoka kana akuenda kubasa rake opfeka wekisutu apenda kunoveza hoyo opfeka sungano
akapeta okurumba akapinda mufuraka raurarimo robva aruma nemvuru robva afira ipapo. Haleluya! Chakazotorwa chachitura watakasasichitumbukiwe imvuvu ngemwanemwini zvakaipa omi nemvuvu keimanakoru tinotenda ichi chiratidzo lege mumaono chekuti kana paine zvaitika umuzekero takutikaudezetetamacheko gwako zviiremekedzo kuise mumasogaaiaaaaeekei uzive kuti aiwaizvinezva yasaezesa vakaropafaausikenyuoolo haasi siku akaseko yeve nyanzvi yokuvedza aivauklevanyanzvi mbindi makara njira zvokupepapepa nemubomo nenjodzi dzese dzemumvura negozoke kumanziri asi nechikonzero chekuti mwakanga watsama osisatutwaikomberi akaurayiwa nechisiku vakulawa nayamucha right kana takuimba kulemkeasikula iye zvino takukumbira vese wakuzakwela bo nasina kumboroma maoko nakusikomi zandla usikula kwakomi zandla kwese kunemamina kuonani zvake kana ndazospota kandizoqaphela satosimuka munhu wese toswera sipakamesoka bantu patinoona siavashona kona tivashona zvokutika kanhlala tinowanza kuti vanosimuka ndivagere uko avazaphakama ngapo bahlengasemva vari kufront abefront ifront nje yoanza ngokula
sena mino kutenda pelo korwei sasa tilozira kutaponeswa nyasha izwa taponeswa nekugona asi nyasha dzenu takapokera takaperi takatiponesa idzo nyasha tatwanira mufaro watita mwanasi watiri kungoshura kurira mberi kuti saizozvi shoko rachi vakadzi navarume rauti pakati pedu nesungano ino noruwadzano runo Jehovha kupfurira mberi kweshoko renu ngakurambe kuri pavana venyu baba vedu vari kumusoro kudenga kunzwai kuti mufaro uyu urege kuperera pano mufaro uyu urege kuvawe pano mufaro uyu vauchichera vana venyu nemukati medzimba nemukati menzvimbo dzavanogara shoko renyu riparidzwe sezvamakati nevakadzi vafambe zvakanaka kuti varume vavo namwe vasisazvizori vadzorwe neshoko iri nemafambiro emudzimai wavo pasina shoko rinenge raparidzwa saka tikuti mayamutinoma ivauchivatungamira vose kuti vasazvera mukati medzimba dzavo kufamba kwavo vapiwe shoko rinoparidza kutanga mukati medzimba dzavo vagozobuda kuenda mukati menyika nana baba vanozvidzora sezvamakati munoda varume vakasvinura varume vakazere neuchenjeri saka vape uchenjeri kana kusati vavape uchenjeri hakuna kwavakawana tinotenda basa rose varipfuurire mberi kuzita raJesu nokusingaperi. Haleluya, haleluya, haleluya. Tinotenda vana baba, tinotenda vana mai, tinakukorokotedza kuya kune vatora zvengo kusana navavakuleo vasikana vapfeka makorobeto muzita raJesu, vana mai vapfeka muzita raJesu makorobeto kusana nani siyakwisana nani. Haleluya, vana baba vapfeka muzita raJesu makorobeto kuota navanolenga asimamuramba makaita mwoyo murefu uchitoratidza kuti makamuchida kupfuurira mberi tinokutendai nokuda kwaizvozvo basa rose rabatwa nyangwe nokutaurira kwanga kuri pakati pedu ndeko kungotidzorera kuti kana tazotora kupfeko tizorangarira kuti tapfeka mabasa asiyana nemararamiro atamekuchiita kuti mwari vangotiitira zvakanaka kuti rupfeko rwedu rwugoyera sokuyera kwakanga kuchiita rupfeko rwakatitangira nokuti kune pavakaponesa vakanga vachirwara nanhasi nesu kuti vafamba nemuti watakachiziswa nepakapachiedza taura kwose kwanga kuchitigombedzera kuti tisvike pane mamwe mafambiro nemamwe mararamiro kana tararama mararamiro iwayo rupfeko rwedu ruchayera zvimwetetezvo zvakanga zvichiita mbachanzi vakatitangira kuti pamwe dzaiturirwa pavarwere votopona kana naivo muna muzvigugu zvakaitika kakawanda kuti gemedzi remutungamiri rinovhukirwa munhu ari kurwara otoita zvakanaka nguyo dzemumba mamamari dzakashandiswa muzvagugu zvandisingagoni kupedza kutaura pano. Haleluya, haleluya. Mavhoire aya akashandiswa zvakawanda pakaona kwavanhu vachisununguka sezvo zvakanga zvakangodaro kuti Elisha nekupera mazuva azarirwa nerwizi rwaidzi Jorodhani rwakazara
washandiswa neeriya kuyamuka saka nanhasi kana bhachi raeriya rakashandiswa naerisha kuyamuka nanhasi mupfeko irwo une simba rokukuyamutsa pamatambudziko ako iwe kana wasvigamuchira nokusvikanekeza kutenda wazvinzwisisa matorero nemaremekedzero aukaite mwari vanobhuyerese kunyange vakapfeka kare munotoshamiswa paine zvinhu zvanoshanduka manoshandisa rupfeko rwenyu nekuti mwari vapenyu tinotenda mwari vakuitire zvakanaka dzorere mukana uno kubabati kusara jesu tiri kuramba Posso